baba adatiza ukumusha kwa usho. Ansi baba paiti vanhu vadakenda kumunda vaenda nemwanasikana kuno asi vakomana varipo. Uyu ndo nawe akazotiza kumba kuti awane kuuya kuno. Adatiza ana mimba. Anzi akatiza ane mimba. Akazotakura ane nhumbu. Musikana. Asi mimba yache? Ndi apa wachi? Asi nhumbu iyi yanga iri apa kwa. Baba dari maamuzi. Yo Miriam. Miriam muka. Halo ule lama zio. Ana kuona. Udah belum. Mau. Ona kanina kunipata chisoni manje. Andi ona na ira apa ini ndikatsitsi. Nipata chisoni. Andi no ndikatsitsi singaite. Unda na ukuara ngisho. Ada somgo. Sasim somgo. Papa oma sego. Huyu mwana right. Watu muka right. saka nyaje tuleka. Saka na wewe tombo imira ndi zakada. Ayo seguro. Seguro Mulavambo gunga kuti kuna atatu. Andi mama ndoona makuwa kuti kuna siku mutatu. Mulambo kwa ufana mene. Ndo mashoko yayo. Wangu. Chakuyamba ndifuna awa ndambo wapesa. Awa ndakamboona. Chakuyamba ndifuna kukosha kwa mamuna kuti iwe kubora wachita ubora utaka kukakatiziba o bora chani. Anzi ndakubvunza kumurume kuti kuya kwaita kuno kwaita zvomanikidzwa here kana kuti wangoya nokusununguka kuda kusunungura moyo wako. Ndasunungura moyo wangu wakadabuza kaziwa kuti ande huku ndipo ndatari katisvike kuna vasebuti. Au kutaura shona. Ndakugona kutaura shona. Kutaura shona. Isa mask. Au kutaura shona. Ndakugona kutaura. Taura neshona.
Funa utore zumveka na watu. Anda tutaure zvinzwano vanhu. Zvakanaka. Zvinachita kuti ndikuchemere mbare. Zvaita kuti ndikudaidze kuone kuti nhasi unowasvika pano. Adayamba bwera musikana uyu. Andakatanga kuya uyo musikana. Uyu unomuziva? Uyo unomuziva. Musikana kuyamba. Hongu mwana wangu. Mwana wako? Mwana wako. Yes. Wakuyamba? Ndio utanga. Kisho. Apa so panda kosha kuti uyu unomuziva mtombo wako kumbatani. Andi pandakubvunza kuti uyu unomuziva. Moyo wako kunzwa usei. Apa ndikungoona kuti kumasikulu akuzoziva sei kuti uyu ndi mwana wangu. Okay. Zvakanaka. Unaona kanaenda kuchemera. Andiona naye akandidhiranzo. Iyo musikana. Iyo musikana. Mangwana ndakupasa aya rukoni. Mushonga wandakakupa uruko. Ugeza. Aya ndakupasa kuti ufurazo bwera na urukoni. Andi mushonga wandakakupa kuti uye na uruko. Wasiya uko. Ukadziva kuipa. Anda tunacheka. Uyu ndiye mwamuna wako. Uyu ndiye mumu. Paipo utabwera pa internet daliwe kuti ini ndikuona maninje akushitika mumuyi. Andi ndakakudza kuti nawe kuti ndikuona makuna kana kuti mashiripiti mumusha. Umva fana? Chokwadi. Ndikati ndikuona ukachemera mwamuna wako. Tangweranyi iye adapasiwa mankhwala ateko. Mili kwa Zambezi mankhwala adapasiwa ngati mankhwala yakuipa yekuti munthu afuna kuminana mudimba. Andi ndakakudza Mvika bwino. Lewa. Andi ndakakudedza pepe ndakati mume wako akaenda kupiwa mushonga akaipa kumiri kwa Zambezi. Mushonga wanga uri kugadzira munda. Kuti pinango mungari bwino. Kuti vamwe mungarime zvakanaka. Chokwadi. Umva fana? Unda kutaura patatu. Iyo udatitani. Iyo wakati kudini. Wakati bali uzonziwa. Ndakati vakachandinoziva asi zvotaya kune mimi seburoda kuti dambudziko ripere. Ndakatokumbira mishonga kuti nditinaye kumusha. Arowe nehana murume wangu zvishwa ndaite sei? Auye kunoku kuti zvishandiriwewo zviite sei? Okay. Kare mambo muza tipinde kashandiriwa aitirani. Andikari kumashure kuwaita handi tendo shandiro airamba ndi. Iwe profeta chava mwasina. Ukadiyangana mozo kufunga yani. Andi nayo wandaisa so ufunge. Ende kuone pandira. Zvautaura zvacho ndipapana chandikuziva manje pa. Mzajani. Reiki. Izvizvo zvokuti ndakalomba mushonga. Chandikuziva pa. Bado kunyambira lambo bila mozi ndichitema yawe roti ngani gai na mundu ananga chikana ndo kani yandifuna umva unanga chiramba ndo na yatoda ukamba pana wesa na nyabesi vese ine ukwana pandichi panicha manyawi pokuti mundu achibwera chimuza zokuti achikana ndo mundu andifuna na kuti kundolewa kuti iyo ndio fit ati iyo ndio fit ai hapo chini ndopata Anzi izo ndizvo ndoda manje munhu anotomboya achitomboramba ndopandoita manyawi manje baba pero kuti munhu akangoenda kuti iwe uri muroyo bati shuwa sekuti ndemba kukuza bati shuwa sekuti ndemba kukuza ndipesi wadanyera ndipesi wadapita chipita katanga mangwara kuda pese wakaitira pina soka tikanokumba kwese
mvindo Dweka doma de kuyo ni matendo mvindo kumziro Dweka dopa ndena do deku Dweka doka shetete Ah, mvindo Zvakanaka. Dine mvindo para ufiti Hanzi nini ndini mukuru wavoi. Ate ndikafika fasi ya kufarisa inopasa afiti mabei. Hanzi ndakatosvika nguva yekuti ndanyatsosununguka hangu ndakufarisa zvangu ndotopawo waroi zvitupa kuti aiwa wagona iwe wakuroza iwereka iwe chiroya ukumva ukunzwa apa yofuna kuona ndakakumo hanzi yoda kuwana ndikachiguru asi ndikuona uri mumasi asi iwe ndikuona uri mumvura izvi ukuona ripirikati uziona here muzukuru nyaya rifuna kuyamba kureva kwa iwe ndatanga kutaura kwauri ikani ya manenje kana kuti ikani yagondwa hanzi naye ndakutaura ndee nawe mushonga wegonda turuka rifuna kureva kwa iwe ndakutaura kwauri kana kuti makunakuna yawakaita mumusha ukumva fana ukudzinza kutaura kwatateguru apa ugara radhipo ndirandi ya Mozambique ai apa unogara nzvimbo yemozambique handiti ndizvo okay chitaso somo unokuziva hanzi songo unokuziva asani ndakusvika kochitima kuchitima handisati kotete handisati apa dzinokangiwa lero zichiibva lero hanzi nhasi dzinokangiwa dzakanyatsoibva uona ngani anokuna kukuza murabasi hanzi nawe andoda kukudza mukomana ikani yakupombola mwana wako inawe kurara nemwana wako uyu ndongani ada kuchemera kuti ubwere pano no nawe yasatisa kuti uwane uchisvika pano ukumva ukunze kani yangombola pakati padimba nawe yokuti waisangana nemwanasikana wako pakati pemunda arabashi udabara wakomana wakabereka tabwanya wasiya kupita kudimba wasiya pakuenda kumunda uchienda nemwanasikana yazvo zvandizviziva sekuru ana mbichana yamukundudza zvandizviziva saka ufuna tisandisane hanzi uda kuti tisandisane here hangaita but hayi napana chandinoziva nyaya idzodzo azvichitika ukuona ingani yakuchita iyi kuona nawe yakuita iyi muzukuru muntu kufuna kupakisa mdzuru so hanzi munhu kana uchida kukwira mudenga so okwira mudenga kwira mudenga umu onyera matambiko oyo itira tsvina manera yacho kana kudzika udzika dani kana wazodzika unozodzika sei iwe ndikochaiwe hanzi ndikubvunza iwe muzukuru vantu wakwira mudenga waenda nemanera yako wakwira mudenga mumwe usvika imomo mudenga wobva watanga kuitira tsvina manera yaya kana wakuzodzoka pasi uchadzoka sei aiwa kana kunge uchizviziva zvaunenge uchiita kandipo unongodayira munhu asi kana ipapanga mukundudza zvacho nini chavo chanoziva vanhu saka ufuna kuti mwana wakareve hanzi uda kuti mwana wakataure hangataure asi nini chanditoziva chacho havanhu ya udamanga mtima azipakapasa mangwara udazanawo kureva asi pakwapiwa mutongo wakanzi usataure aiwa pa chandinoziva chacho hapana chaunoziva ndichofuna kutaura ka uona apa ndafuna kutandiza foforo hanzi apa ndaida kubatsira malaka asi ndikazosvika pakumukizana ndoto asi ndakasvika pakuzochambisana tsvimbo uchapagani uchazobhadhara umva pana unza kutaura katate zvina basa ndobhadhara nokuti ndinge tangoonekawo ipapo hazvina basa anangu adareva kuti muramba unopinda uruvisi ukaimira kumombe mutsveka muramba unopinda uchiri munyoro ukamira wakaoma unozochoka auzopeteka iwe mama wacho iwe amai wacho kani padareva mwana hanzi nauipa akataura mwana achiti ndakuchemera mama kuti ndadaidza ime amai ndakuuzai zvekumwoyo wangu ndakuudzai zviri pasi pemwoyo wangu padakuuzani paakakudzai imwe mudakara kumba imi makagara kumba uyu angasingaende kumunda nawo musikana imi makagara kumba uyu angasingaende kumunda nemusikana iwe ndaingoti mwana wavo hapana zvandaizoti ndozviitira iwe sekuru uyu mukadzi wako uyu mukadzi akazi wangu ukumva pakuyambira ngani akunza pakutangira nhau yacho iwe waibudana uyu uchienda kudimba koiwe waenda neuyu mwana wemusikana kuenda kumunda maenda kaitana mulawi maenda kuenda sei muri tu apa kuenda kudimba kwakaita mwana kudinge kana mwambi akaenda kugeto naye na mwana uchienda kugeto na mwana kuenda kugeto nemwanasikana wanakomana waliko tukatiwana tumwono kandi kuti sikana mkulu yongomweyo adikira hanzi chimbomira ako iwe
Iwe. Waenda kudimba na Mwanasikana. Waenda kumunda na Mwanasikana. Tipapa tikati kumunda kwataenda kwacho enda kunogawana na ng'ombe. Apa pesa ndoro pasote nani? Andaisirana chimbere pamusuwa apa. So ona kuti ukanga kuti ine tachu. Pana mambo yana ndipamenepa. Pata sekutasu. Pane simba rawo rese ndipapa pokubata rawo iyo. Tenga ndoro pamusuwa isa jangwani. Andaisa ile chimbo iyi inonisa jangwani. Ukiona hii? Anzoiona ile chimbo iyi. Ndio ndicho sajangwani imeni. Ndio inonisa jangwani. Sajangwani. Sajangwani. Kumba fara. Ukunza Ndio ajabu sajangwani. Anzoiona kuti sajangwani. Kuti chawaja. Sira zako. Chawaja sira vyako. Amba. Wanze. Sajangwani huyu. Wana mjovu. Babuimba anachoka patano. Andokona mkomana akaipo yakaba pale. Dikira hapo ndakaza udachite. Ramba akoka zokeka. Tiangizani. Andizoratizana. Azio mvindo. Bayo kuzita umkuru walo. Tiangizani basi. Andizoratizana nasi. Ukamba fiti zamara na etasu zimarira hapa. Ando ndoti walo yapera na sekutasu ngamba pano penera baba. Ukamba ndikoza gobe kusenda muna rosteria ali Chipinge ali Namibia apa ndipana konzo gobe kusenda ndipamina. Anzi yokanza kuti ndogadzira gobe kusenda muna rosteria ku Chipinge ku UK kupi no kupi. Ndokandogadzira na dawo dzese dzemagobe kuti senda. Pandodo imene. Patsvimbo iyoyi. Apa takuyamba ntchito. Apa takuchitanga basa manje. Nganeko kutawira oti tani ofemera mzulwa. Ande na yako kudaira ere kana kuti pana chandikosiwa ine. Iyo msikana. Ande iyo msikana. Mambona na garmoto ngola jani kuti uyu akafa mwana utakula chituna. Ande maana mota ere kitira ngomana akafa uyu. Mutama chituna. Ha? Kwatabva kure kana ngachiziwa ngataure kana kita zvokita kupiwa kana kita zvokuromba wega ngotaura chete pachena zvinhu zvipere. Pano kuyambira ngani yangu. Ande panotangira nyaya yangu muzukuru. Kuti iwe waendele kudimba na Mwanasikana. Kuti iwe waendele kumunda na Mwanasikana. Hongu kumunda ndaenda naye. Kuti ndiyaipinda pamberi nibata gejo pa na ng'ombe. Chanzi ndachitika. Anzi chii chakazoitika. Pakenda kumunda nemwana achibaya achitungamira mombe wakapata gejo. Kaya kundolima basi kapedza kudzoka kumba. Rivudani? Joka toka dele. Sawa. Ubida wani? Andokenda kuti. Patani mwana wenyu? Patai mwana wenyu. Unyalo tawo lipa wakari pafupi. Unyalo tawo na baba wake na sasa patuzi. Iyo apito. Aenda huko. Huko. No. Akumbuka baba direk. Tawile direk. Ndaire ana direk. Chitaura pamwanyala mwana wako mzukuru. Ya, chimborera mzukuru Achora ta mwana wako. Uyu mkazi wako. Iwe. Iyo msana. Gaga kutandanyara pole mwanangu alipo akagara. Saka sekuru zveshwa ina zvakati zvakaita atisina ndikuwa nemuzi mwepo. Iyo chichi rachitika. Andite kaitika mzukuru. Yeah, chiripo chakachitika ndichokuti. Sure. Inini ndeigara ndiri kumbaku. Saka ndakambobuda kumbaku ndobva ndaenda kumagwe. Wamboti kumagwe wakuziwe? Apa. Ndikati kusongo nekuchitima ndisingakuziwe. Saka chokwadi chiripo ndochokuti pane sekuru warikoko ndiwo akambotipawo mshonga kuti ona mzukuru mshonga yekutsigire tsigire munda kuti womboona kuti tione chikafu. Uwanewo chikafu chakawanda. Saka pa chikafu chakawanda paye kuti ndichiwane nini akanditi mshongayo unoenda kunoshanda nemwana wako wokutanga. Msikana murume. Ali msikana. Ndipo ndakati nini kwanga kweyo kuti mwanangu andinaye wani chete pa wana 4 andinawo. 3 wakomana, 1 msikana. Msikana wacho anonzi Ana.
Saka mshonga huyu ndaingopiwa chiti mshonga singaziva kuti zvinoshanduka kumberi kwazvene. Saka zvakazondichinjira zviri kumberi kwazvene manje ndipo ndakazoona kuti zvinozvi zvandichinjira zvatova mumako mangu. Zvinachinja kuita chii? Kuita nyoka ikuru yese. Kuita nyoka yo. Apa nyoka iri kupi? Apa nyoka iri kumusha ikoku. Ndiriko kumusha. Okay. Kana vamwe munhu kana kuti ungoti kuita nane nharo kana kuita sei kana mchezo chaiwo aende igadzira. Unotouraya na mchezo? Unotouraya na mchezo. Unotouraya tu. Okay. Saka iyo padachinja nyoka udayamba kuita tani yo? Padachinja nyoka iyo katanga kuita sei. Ndipo ndakasangana nemwana wangu. Unasangana naye achibva kupi? Mukada kusangana parodi mchidarikana mukasangana sei? Aiwa ndipo ndakarara naye manje mwana wangu tikani. Mukumbeza ribodzi? Mudarara kumunda ikoko. Mukarara kumunda? Iwe uyu mwana akadadziwa mamuna iwe ndo udayamba kumpomborai? Anzi mwana akataziva murume ndiwo katanga kurara naye andi? Hongu. Udazora chani kuchindi chako? Anzi wakazore kunhengo yako. Kunhengo wangu ikoko ndosa kuti chinhu cheche chaisandikwa nyoka saka ndo zvaindishandisa nazvo zvinhu zvipi? Saka nyoka indainyenga mwana? Anzi saka nyoka ndiyaiyenga mwana. Nokuti kana ukangota mashiripiti emishonga ndo zvinoitika izvozvo. Iyo podarana na mwana nyoka iri kubuda pasaiti? Anzi wakarara nemwana hapana nyoka haina kuuya pasaiti. Yakauya pasaiti. Saka ndoita kuti kurara na mwana. Ndipo kuti ndoendipa matrikisi kuti inini ndozorara nichi na mwana wangu we. Ndiye kushandisa kuti urare nemwana. Ngaungu. Saka iyi nyaya iramuzikana iri kuMozambique iko munogara? Anzi nyaya yakazikana iri kuMozambique kuna kuzikana panda kuzikana kuno kune masekuru kuti ndimatashu ndichokwadi. Ndonga panzira pakanaka chaipo. Baba pesa baba ndi muramba tangananya. Anzi apa waida kurambira pesa apa naye mzukuru. Vaiwa sekuru kungoti zvinhu zvinoitika pachirume. Izvinhu kuti mwana wangu alipo ichokwadi ndakatamba naye nyaya yacho iyoyo. Saka zvakutoda kuti mimi sekuru semama ndinonga tasvi wacho kutokukumbira iwo mozoya mundibvisirawo kuti kana nainini chaiye handisi kuchida kana musha mangu memomo muridza kuti kutambura kana inini chakutohwara futi muridzi wacho futi saka akazondika kuyangana musana uri mwino icho kwayo kuti hongu iyoyo hongu saka dambudziko chatiziva kuti pamwe zvikupa pane zvinhu izvozvo zvandakapiwa hongu nyoka iyo. Iyo mkazi wacho kuti tani nyaya kutaura murume wako? Anzi mkazi wacho kuti kudii kone naye kutaura murume wako. Makanudza paisekuru asingafungire kuti shuwa murume anozviziva. Saka pamuridzi ega kupupura. Kundoda kuti tiende kumusha mukatibvisire zvinani kuenda kutibvisira zvenyu sekuru. Kukumbirawo. Munakabvisiriwa? Ndakuenda kubvisira. Koiye kuti amweri naye eka? Koiye akauya naye eka. Ai hombe sekuru aitakulika. Oi hombe aitakulika? Aitakulika. Asi kukura pazuva? Asi kukura pazuva arikugara mwana ngechikura. Asi kukura pazuva? Saka apa nyoka ikudya nyani? Saka nyoka ikudya izvo. Iyo zvikundodyawo chikafu chanenge tiri kurima chacho ichocho. Munhu akakupasana moyo aribe? Munhu akakupa mushonga achiri kurarama here kana kuti akafa? Akubva ipapo handisati ndaenda futi but pari zvino ndifunga akatoshaya munhu wacho watova mukuru. Magesi akandipa yacho yayo. Saka ndikutokumbira imi matashu apa mandinonga asekuru. Kwa hiyo pakuyamba omboda kutanga unitenderera ndisendodo msuwa? Anzi ndisendodo msuwa. Aiwa hapo ndongoziva kaya kuti pamunhu wese kana pakutanga omboda kutanga kuramba sei? Pakutanga omboda kuramba. Ndokuti ndikachinyala kuti mwana ari padhuze purazi. Saka sekuru mungutokubatsira zvezvino neinozvo kutitambudza kuti mwana wangu iso kuti ndiye mwana wekutanga kuti afire mongo asina murume pazvinhu zvandakapara zvacho izvozvo. Sekuru saka wadabana udapasa mwana uri kupasa mwana? Ndakangoona kuti pamiri vangana pasi mwana yanazoziva kuti akazobereka mwana asi
kubva 4 years kusera kwandakaita naye nanhasi sandaona naye. Asi kwanenge aliko ndikatarisa chinhu icho cheni tomuona kuti uyu ali apa asi murume anenge asina. Urumena machini icho kangana chini. Kangana chini ichocho chinhu chacho ichocho ndinofanira kuona kuti okay uyu alipo asi murume haana. Saka zvandauya kuna imi sekuru ndipo Mungu atobatsirawo. Apa ndikotaura chokwadi ndakubatsira mahara ndoto wataura chokwadi chako. Anza apa ndakubatsira mahara muzukuru. Ndinotenda sekuru mukadaro. Ndinotenda sekuru. So ungazoyangane kubiri ya gazorini kuchoka kuno kusidhadha kupinda kumwe kwako. Anja unozoita muzukuru unofanira kuzotsvaga mari yefiwe yokuti tibve kuno kutiende kumba kwako tiende kubvisa. Ndazvinzwa sekuru. Ndazvinzwa sekuru. Iwe Ana. Ana. Pai wako kama. Baba wako mama wako. Ha? Amaji. Munafara? Unachokutaura? Chekutaura changu ndichocho kuti chinhu chocho chibhisiwe pamwe ndikuti tingatowirirana zvomushimushi zvikarega kubhisiwa hapana kuchena. Iwe pai wacho ufuna kuchosewa? Angoda kuti na mtima wako Mungu sekuru nomwoyo wangu wese ndikutozvifarira izvozvo. Ndikutozvida sekuru. Because kana ndini kutotamburawo nazvo. Ndaitoshaya kuti ko apa zvandakuona isowe kuti apa ndapfuma kuti mundatasva. Kwadi. Matavira. Unoona iwe? Angobona iwe. Kunochoka vanhu Mozambique Tete. Anzoona vanhu vanobva kuMozambique vamwe vanobva kuTete. Vanobva Australia, London, UK. Vamwe vanobva Australia, London, UK, Canada. Varikuya pano. Varikuya pano kuzobatsirwa nasekuru. Nokuti ungashamisika kuti wabva apa paMozambique. Anze kutozoshamisira wabva ako paMozambique. Ukumva fana? Ine ndine mvindo. Ine ndini mukuru. Paufiti. Pauroyi. Ukumva? Ndikuzvinza sekuru. Nganemu ndakuparadza urombwa. Nhayo yangu ikuru ndekuparadza urombwa. Vatu vanapata zvakuipa vale. Vanhu vese vakabata zvakaipa. Ndikuparadza zvedzeni. Ndikuparadza zvinhu zvavo zvese. Ukumva fana? Ndikuzvinza sekuru. Kutaura kwatateguru. Ndikuzvinza sekuru. Epa. Então, apa ufuna tipite siku kuoneka chose. Andisaka kuti zviende zvarini. Amene sekuru mukayamuka ndimune mazuwa kuti mazuwa yakati ndinogona kuti ndinouya ikoko ndingoita pamuri chete. Alright, mari yacho fiwa wakagadzira. Mkazi wacho, una mali yafiwa? Mune mari fiwe. Ati mkazi wako mara naye apetu. Ndikuzvinza sekuru. Saka tikati nasi na usiku tiendeni. Tikati nasi na usiku totoenda. Ajada udaira. Daira madzimai daira wongu tinoenda. Ori kati nasi na usiku tunaenda. Wongu sekuru. Tunaenda. Ndizva sekuru nekuti dambudziko racho da kuti ripere. Alright. Chamu. Zvakanaka yazukuru. Apa iyo muri vachipinda munafarwa kosha adzukuru. Anzi muzukuru pane vamwe zvauda kubvunza vazukuru. Ndanzwa vachiti vairara nemwana kumunda asi takazombonzwa kuti amai vacho vakaenda. Saka toda kuti tinzwe kuna baba kuti vakanga vakurara here nemwana wavo mumba mavo, mumba memudzimai wavo pakanga asina. Alright, anzi nawe edu kwakwauri muzukuru. Anzi pava yakatanga mashiripiti yako aya uchirara nemwana wako. Anzi pane mukadzi paakazombotiza pamusha. Saka iwe wanga wakuchirara nemwana wako here mumba mako mubhedha. Kana wairara mumba make naye. Kana kuti waipinda mumba make chaipo. Aiwa matesi andairara naye ndiyayo matesi ndakashandisa zvinhu zvakanazvo. Pakatiza mkazi wako. Pakatiza mkazi. Vakasvitisa mkazi wangu andengogara kudeke nekuti nemwana wangu uyo wese akabva abudawo futi pamushapo. Ndabva ndasara ndega. Zvino baba muri kuziva here kuti pane mwana wenyu uyu ane mwana akazoita mwana ane 4-5 years. Muri kuzviziva? Anzi mwana akazoitawo mwana wake ane 4 to 5 years vana izvi. Anzi mukuzviziva here. Ya ipapo ndosaka ndikuti kubuda kwadaita ada ndobuda napamiri asi kuti ndikatarisa zvinhu zvanga ndinazvo zvacho izvozvo ndo zvinondiudza kuti haana murume haana chii. Asi pamwana ndinge kutoona kuti aori ati wane mwana asi banje havasisina. Haasisina mwana? Aiwa, musha. Musha. Zvinhu zvangu ndinenge ndichitarisa. Ndakatarisa zvinhu zvangu ndinenge ndichitoona kuti mwana wangu uyu ari pakati apo. Asi murume haana kana musha haana.
mwana anaye. Okay, chamunenge mchitaridza china hii baba kumba iko ndurize kuti chi tikuona kuti muna sekuru mune zvinhu nyoka iye yanenge ndinayo iye ndiyo inondiratidza zvinhu izvozvi. Inokuratidza ine pai? Ndamagadzirira ine namashandisiro andakaitayo ndiyo inondiudza kuti nyoka yako yakadai so, mwana wako akamira so, ane mwana. Imimi hazvikurwadzi here sababa kuti ndosaka kuti pali zvino ndiona pandasvika kuna vakuru vatasvo ava zvinondorwadza ndikuona kuti pandiri panda kutochembera kwandikuita kuti mwana wangu afe asina musha asina murume, saka zvino zvinotambudza. Hamuna kumbomutsvaga pa4 years baba? Anokwanisa kumutsvaga asi ndaitomuona pachinhu changu ndanga nachocho. Muri kuti zvinhu zviri kukutambudza ndizvo. Tiri kuti hamuna here kuti zvinorega ndichitsvaga mwana wangu tizvigadzirise, nekuti mwana wanyu ndiye akatanga kutsvaga kuti upenyu hwangu hwaoma rega ndigadzire upenyu hwangu. Imimi sababa muchiona kutambudzika kwaita mwana wenyu nezvamakanga mamukonzera, hamuna here kumbozvitsvaga kuti rega ndigapedzerwe dambudziko? Anozozvikwanisa ipapo baba vangu. Nepamusaka pei? Munongoziva kuti kana munhu uchigara nezvinhu zvako zvaunenge uchishandisa hapana kuti ungazvisimudzire musoro kuti ndiite zvakati. Totoizvida. Kuti ndikazvishandisa kare. Ndikushandisa. Pamakazvishandisa makatogara zvakanaka, makaita upfumi. Aiwa upfumi ongoripoti haya pachikafu hapana munhu aitera. Ndambonzwa futi muchiti nyoka yamunogona kuuraya vanhu nayo, ndizvo zvamaita ikoko? Aiwa nyoka ibaida tikane mushonga womuchezo. Kana munhu akandiita zvinhu kana sina basa zviye ndinogona kukuwadza. Saka pane vamakatokuvadza? Aiwa kukwadza munhu handina zvangu, but mushonga wangu nawo wachewo zvinoita izvozvo. Sekuru ishuwa here kuti akakwadza saka taurai chokwadi baba. Ukwazi wakakwadza nawe kunzvega nyari apa chero. Taura ubatsirike muzukuru zvako zvifambe mune zvakanaka. Yati ndiyo kutaura kwacho kwandenge ndaita kuyo. Waona mzvega. Munhu adaire kana mchezo. Adzimai makambovaudza here kuti pano pamba pane nyoka? Aiwa ndina kwaudza. Nayo wakazvaudza here kuti pamba pane nyoka? Aiwa. Sei musina kuvaudza? Zvinhu zvacho hazvikwanisi kutaurika kuudza mukadzi. Zvino nhasi after 4-5 years muri kusangana nemwana wenyu mudare masekuritasvo, zvamungade kumutaurira mwana wenyu tichinzwa ndezvekuti chii? Ndosaka apa ndikukumbira kuna mwanangu naruregerero mwanangu. Naimi amai ndaita zvinhu musingazvizive kuti ndiwo karongero kwandikuita. Mugona kulima kwataikohwa chikafu munongoti kulungokohwa chete chikafu, asi pane zvinhu zvandaishandisa. Mwanangu ndikukumbira ruregerero. Apa mushonga wenyu hapana umwana nawo here kana mushana? Pane mushonga wamama uya nawo here mbija? Ipapa hapana aseko. Saka tikaenda kumusha mushonga wenyu wamuchezo kunowana? Mukasvika ikoko zvinowanika. Zvinowanika aseko. Okay, chezani kuna munafara. Saka kumba wako nyiri kugara painyoka iyi? Kumba kwiri mudura ndimo mairi muhozi. Hamuna anopinda imomo? Kuna anopinda imomo. Asi haina kumbokudza here kuti vana vari kufamba kuti vatsvage kuti vangabatsirwe sei? Nekuti mataura kuti iye aindiudza kuti mwana ari kwakati. Yaimbokudza here kuti mwana ari kufamba achitsvaga dambudziko raari kusangana naro? Yaindiudza. Yaikudza? Imoti chii? Ndosaka kuti ichindudza payapa manje kuti ndisimuke kuti iyo manje kuti ine ndikati ndikaendeko kuna dambudziko remwana kuiye inenge chimusiya nani. Inozosara nani iyo manje. Saka zvakasingaite. Munoziva here kuti mwana pari zvino haakwanisi kusangana nemumwe murume kubva pamakasangana naye? Yakakuudza here? Ndizvo ndosaka ndikukumbira kuna wasekuru kuti ngauye naininiwo ndizviona pandiri kuti inini ndikukura, ndatokura kare, ndakutochembera. Saka kuti mwana wangu uyu aliko kuzogara pamusha nemurume, ili ndikafa iwo anoshupika. Saka ndikukumbira una sekuru tacho kuti zvavanduno wanoona kuti uyu ndambata apa chokwadi sekuru wandibatadi. Saka ndikukumbira kuti auye azobvisa zvinhu zvese zvipi izvozvo kuti wanangu agarikewo zvakanaka, kana ndikafa wanangu watoziva kuti wanenge wakusara kachena. Ana achagarika sei aine mwana wenyu? Mwana wenyu ane mwana wenyu, panogadzisika sei? Ipapa ndingangopindura kuti
iye anongochengeta kana munhu anomurora anongoti kana angoti waninga mudziche kuti munhu amino akamupa kuti ndiani ndopfungwa dzenyu. Imi muchiona mwana iye munomuti chii? Mwana wa Ana munomuti chii imi baba? Ndikamuona mwana Ana ni mwana wenyu. Nitoziva kuti ndiye ndakamupa mwanayo. Amai, mashoko yenyu kuna baba nasekutazvo. Andamai mashoko yenyu kuna baba nokuzoperawo kuna sekutazvo kuti mukuchinzose kana kuti muda kuti wokudii pamusoro pamashoko ababa okumbira kuna sekuru kuti mubatsire. Mashoko ya baba zvenyu kanomboziva kuti vamwe kana vachiromba vanomboromba nemukadzi asi ina papana zvandaiziva. Isoro changu chini chandikukumbira nini ndechekuti sekuru vatibatsire. Zvinhu zvake murume zvibvisire vanhu vese vachiona. Ndozva ndikukumbirisawo kuna sekuru. Ko Ana, unoda kuti uchivuna baba kuti zati wambota wakutaura nawo. Chimbotaurawo zvichi pamwoyo pako tinzi. Kutaura nasekuru kumbira kuti vanibatsire. Ndikatoomera. Kutaura nababa wangu azvikwanisa. Alright. Ndikutobva pama ndakatoona kuti kugara navo saka ndosaka ndakabva pama saka kutaura navo pavabenge vachibvunzwa nasekuru paya vachiramba vachiti hapana zvandinoziva, iwe uchinyatsoziva hako kuti murume uyu ndo zvaakaita zvakubata zvakaita sei? zvondirwadzana vari kuramba zvazvavanoziva. Sekuru mwana izvezvi mwana wangu pane munhu akati kuti ndiye muredzi wemwana ndiye anomutumira mari. Saka baba sekuru ndokukumbira kuti ndizoregerera munhu yaanotitumirawo chi mari kuti ndizonamudze tukwake. mazvinzwa baba kuti mwana wenyu akatopomerawo mumwe munhu pamuviri ipapo kuti ndine mwana, munhu iye ndiye anotombotumirawo sauti neraisi kuti chengeta mwana wako. Wangu ndikuzvinzwa. Muchamuitawo semukwasha ari kunzi mukwasha wenyu nekuti ari kuchengeta mwana wenyu. Ndinomutenda kuti ngaramba namwoyo wakadaro nekuti niwo zvangasiri kuda kwanguva iyi. Asekuru pedzai matare tinozorora. Apa nyaya izhinji tichataura tabata zvinhu. Okay. Andinawo izhinji tichataura kana mishonga ya. Kana vachitendera kuti tinobata zvinhu zvacho ndipo tichataura nyaya yacho. Andinawo vachitendera kuti tiende kotora mishonga yacho iri kumba. Ndipo tichapesa nayo. Tinotenda.
Worthiness.